Chakwenda pamberi. Purazi family. Purazi. What do you need to know? My father. Purazi family. Joina na chuma ya. Ana chuma tichazimuti yakazosarira padi. Purazi family. Joina wani Roda kurora uya. Auya ere vanatezva vacho. Pano. Yoba chuma ari pano. Saka vanongoya kwavani zvetovata tochisaidaro pana. Ana mapurisa uya ya. Ndiurirewo necheya yenyu. Aiwa haiwasi yako pane cheya imweni. Baba uya yenyu nayo. Ndiyo ngasiya uye munechi. Okay. Kadi ni magagazi. Mari? Ndio ana prasa. Ana prasa. Ndio ana polisi. Ana mapurisa echuma. Ndio wako akunga akabu. Kundo yapoterera hawo. Aya ndio ane dzekwawa. Dzekwawa dze. Nyaya. Dzekuroore ngozi. Saka aya ndio apurasi acho aya ane nyaya yacho. Aya ndio anochiziyawo ngogedzwa. Baba acho andakaenda kutora ndio wari apa ekwapurasi. Changamire. Hanzi baba mirira purasi ari kutanga. Vanenge haiya yekuda kuroora chuma uya unonzi wakafa asina kuroorwa. Bata mafamilies mairi mutakura nepurasi. Bati purasi family ndio yauya ida kuti taura nanatezvara namapurisa ari apa kuti varoore chuma wacho. Plazi ndio inobata futi na Mutakura family. Undoripo baba. Ana Mutakura handiti ana Mutakura handiti ndo wakaura. Atombozisa Changamire kuti ndiwo pane umwe wacho. Ngati nhunzi mukaona yawe pachikabudzinga usatenga dhumu whatever uraya vaimota purazi ari kumirira purazi ari kutaura ndiani apa titange nyaya tizozviurabva mundiweka iwo buya tizwe nyaya dzavo nyaya ineizu takaisiyamba kuti numunga muda kuroora handizve kuti azive kuti uri kudei asi imumwe hamuna zvemuri kuziva zvirudiwa musadondisundidzira musadondotitovhesa bhasikoro risina cheni kwenu bhozi imumwe handiti munhu arumuka chipoko muri unetswa nechipoko saka imwe mukanetswa nechipoko munogara ropisa here hamufambi kuda kuti tanganga chipoko makaziya sekuti ngechenyu pamwe ngechedu kaizvi chipoko chine nhamba plate saka chinonyora zita vaitaura aitaura chiti ini ndakaurayiwa ndinoziya Mutakura ndirudei ndiri kuripa imwe papuresenda yamamangara nyaya yangu andikwa Mutakura andiripe ngoti mukatadza kundimangara ini ndichaurayi mwana kwapurasi handirudei amwe kwati ananga katanga ndoti ndimangara nyaya yangu kwaMutakura ngozi mwana kwapurasi mhosva neni nyaya munayo neni ngeyekuti baba yenyu anga asina kundiroora inoti muda kubvise roora nekwaMutakura ndo anoripe kufa kwangu ini saka pandati
Ndizvo chaizvo. nyaya according to my records here, you guys mwaya nerora riripi rora tipaya moenda zvokwamutakura ane ngozi chibhoko chacho ivimi chakati dokuurai mwana purasi icho chakauraiwa nana mutakura asi chakaichaimwa akafawo kutika saka kuchizi kufa ari kuzorora nenyaya imwi mamakarelaxa saka kutokoya chiri kutokoya kuti musanyarara imwi ndakafira kumusha kwani mahara icho chinobva chaswicha chobva chaendepi bhozi imwe hamuna ngozi imwe munyaya yenyu iripo imunga itsika yandakaona muno muchibani mani kuti imwe munodode basa rotoro ana anhu muchigara ende munochizobara unozwa kuti une 5 urenge mukati usikabara ana 5 usida kumbobvisa kana nhunzi iyo zvirapa mwakagara naye bhafa vakasvika uzotoroiwa ngekwana mundori naye mwaida kuzodini ndonaipe mwasvika nhasi mwaumukirwa chibhoko nemunhu musina kuuraya just because akaurayirwa mumusha mwenyu baba musoro tsangamiri inini ndine mubvunzo handisiri kuzwisisa nekuti uyu uri kutaurwa mudzimai muroora wedu handimuzii muroora wacho wakafa handitomuzii haazi kuchike mumusha haazi mushuma kana kuna vangu baba tsika dzenyu isusu vedu tinopinza hatitombotaurira ana baba tiri kuatora tichigara navo tichiramba imimi nyaya iri muri kuzvazvi imimi baba nyaya iripoka tingatenderera nyaya dzinoitwa dzakawanda murumbodei inini ndiri kuti mwaurirei inini ndauya ndakaita sababa murudei vana vechine mudare vechimangare nyaya dzika havana mbogara vasike kwendii sese kwadzima waimuka waitaura wakadii nevekwamutaura kuti unozvekwamutakura ndiye une zvaakaita handina chandinonasida kusvika nyaya pamusoro hapana nyaya iri pamusoro iwewe urudiriwo inini chendiri kuda ngechekuti tikazise nyaya yachuma iyo ipere yekunetsa kwakuite munetsei pakuurawa kwakaibhozi babaurayiwari usavanza kuti daira mubvunzo uri kunetsa kuti chii uri kuti ndakafire mumusha mwenyu baba munini nyanga uri kunyepa baba munini anga asina kuroora bamuningina wababa saka baba ari kuda kuuya kuti taataure zvaite muningina wamudare kuno imwe musauya muno muda kuti tisatuba interview takasurudzingwa kumabasa kwetakaita interview kare kare imumwe ndati mwaane mari here yekuroora murudei nhasi iweyo ndoitati naye wazoyana baba ndo ane mari here mwayaroora here kana musina kuyaroora tiende mberi nyaya yenyu ngeyekuroora muda kuroora here muri kuda kuroora here mwauya nemari here yekuroora mari yekuroora ndoyekudopa atatezvara iwo atosenzese 110 kuuya mozatakwanu saka muchizoroyo chibhoko ichocho ka muchadhayiweyo muridayizotapa taura izvo zvine sensi iyi nyaya yababa enyu ayana hatisisu dare baisusu tode kuataurira zviro zvakaitika kumba kwavo zvakaitwa neunin'ina wavo ivo ndo vanotoda kuuya vachiti tauri bhozi ndivo vakagara nemukadzi wakambogara nemukadzi mwana wavanhu asina kuroora ndiani ani akagara nemukadzi nemwana wekwachuma kusvika afa ndiani baba munimba kudini bababi ndiye wacho akanga ina chumawo murududi hai vaimwe toda kutaura nyaya pachikuru mani ndimwe
Zandai baba. Hazisi chiwandu baba. Tiri chidai baba. Andiri mukonare chino chemuri kuti hatina kushuma chiri mumusha mwenyu. Aiwa ndima muzisi wandu baba. Iye mtero ndiye ane mukadzi wakauraiwa asina uroora uyu. Shona mwizi. Saka zviri kuti muri kutaurira. Unokuti kutaurira zvawakaita mutero. Ndiye akatora mwana wanhu kwachuma akagara naye akasvikira kufa iye mudhara. Handidzepo ndiye muridze mukadzi. Mururasika muhaniro. Unoti kutaurira zvawakaita mudare muno. Hatisi uda kusvika kwese ikoko. Imwe mwada pane muti une bvute nesedze mwada muzobuda iwo wotaurana nababa vako kuti baba mukadzi wemwamuinaye we akauraiwa wanga ari wenyu. Uchataurira ngoti anozviziva. Ndio iwo wauya nawo pakuti ndiani mukadzi wakafa ndiani wakwenu mukadzi wake. Saka muda kuti mutauro kuti imwe tauya mwafemboka kwenu ndati mava nemari here 120 haise kuroora bachama asi kuti uda kutotipo wedu isusu kuti timwe madrinks hamuyi ubhadhare ngozi yemunhu uri kupfuka nge120 mwamwa ne 120 yei takagumisira kubva kunoko pakanga pakazi panodori patsvakwe nyamusoro ndio wei uda nyamusoro weyu ngewakwamutakura uyo imwe muda uroora mukadzi wemwakagara naye mahara murana mutakura here munopuwa list ndiani atezvara matopuwa list motofollowa list iyoyo nyaya mudare imwe muchirozi kuroora nanzani hamuchiziva titomudzidzisa isusu muno mukoti muno inini muziva ndauchatisa uri kuona chihoo ichi anhu asina kuchata muno maakani muno simudzai mwese ndauya muchatisawo auchatisa iwo roora tivada kuchatisa aana zvezvi kunauya kutaura nemastatement wechibhazii imwe mwana tezvara wira list munani chendai oda plus ana plus ava baba vane nyaya yakatosiyana neiri mudare muno besides kuti he is the chief culprit otherwise imwimwe muri kudobatsira murume nyaya yake yekugara nemwana wanhu mahara yaari kudopretenda unga asuzi haisi mudare baiyoyo saka ina handidi kuramba ndichizotaura nemunhu udodzosere nyaya yaamberi iweyo nyaya yekufa kwa uyu chuma wakauraiwa ndiana mutakura wakauraiwacho akabvuma mudare muno kuti handisi kuuraya ndichida ndakanga ndiri kudo bhosofa ngekuti iwe bve pane murume wangu but ndakazowanza force zvazvati njanjandara akataura akagara akabvuma nyaya ndikataura namutakura kuti mwane ngozi ndope ndakapedzisira kutaura nawo ndichiti endai muchogadzirisa nyaya dzenyu asi tatokubatai nemhosva muno yematsuka chi maropa ekuti hanza dzenyu akaurayei munhu iri shanje yekuti bva pamurume wani wangu muruba zwisisa imhosva yavo iyoyo yakaenda kuitika imimi munhu wakaurayiwa ari mumusha mwenyu ari mukadzi wenyu ari mai ako iyoyo munhu ari kuda uroora guva iroro ndibaba ako hatidi kuataurira ba isusu sedare kuti mami nemukadzi wakafa mumusha mwenyu otherwise ndo nyaya yemwatodini inini ndati muri kubvuma here kuti mune mhosva yekuti makagara nemwana wanhu kusvikira afa mumusha mwenyu mahara muri kubvuma here hatisodawo imini futi tine tangatangana imwe mwatiwadistemba papotisapesera tamuti mubude panze muri kubvuma here ana purashi muri kudooroora here munodooroora here sangana nomubvutso anatezva akwashaini ari kuti tiri kubvuma kuti tine mhosva
ngekuti takagara nemwana wanyu wenyu kusvikira afa mumusha mwanyu mwedu, asi tiri kuda kuroora guwa. Chiendai mugadzirei urongwa hwenyu. Mandizvosana sekuru ava vari imimi mutsvaka mari, hapana ng'anga irudiwa. Nyaya yenyu haina ng'anga ba, ana Mutakura acho futi haina ng'anga, because wakaurayiwa wakabvuma. Hapadi ng'anga baba, 120 ndodai matondipa hangu iriri hangu, ndichitogara ndasitoibatira hangu kuti ndichada kuzomubatawo futi pamberi apo. Asoti musodai munoenda naye kubata chiendai mowandudza. Ana sekuru ari kutogadzire kuti nyaya yanaka, ana sekuru akwasha ari kubvuma mhosva, ende vari kuti tinogona kudini kuti tiuye tironge toroora. Chaakuitika hamuchagoni kuitira nyaya idzi kumba kwani kwenyu, ngoti yatomui mudare. Kunozotanga dzimwe nyaya dzinozoita kuti munozodzoka futi kuti kudare. Saka toda kuti zvese tozviitira kupi kuno. Imimi semhuri, next date redu isusu ndi 18 January uno. Munenge maunganidza here kachimari? Ngoti ana sekuru aya manje akaramba achiuya muchiita zvinhu zvemuri kuita izvozvo ka, achanga kumurova nemacosts. Achatanga kuti tuda dzedu dzechaiuya pasina chaibuda tozosvikepi kuroora. Saka muchazoramba muri kutendera panzvimbo 1. 18 January munenge maane kachimari here. Kuroora kumukwasha hatirambi, hakubva kwazi gaga zoperera ipapo. Panoita mastages, panoda kuuya inouya otambira, wachaenda kuna iye wacho mwana wavo mutaura kuti arume ako akasvikirawo kusiya uchifa usina zvawaita. Mane zvawadini kuti getsi riya haridzivi parinomboti dzokei kudai kusvika mwapedza. Wakambodhira nenda inda, wakamborumwa nenda, kana kumbopinda mumba munoenda ukadzispreya nemushonga usinganatsi kuuraya, yobva yafenda ikamuka inokurova zoti unobuda mumba mwati. Saka imwimwe muri kuda urova shumba nembava, maakutotangana nenyaya yekuti ava vakutozvitambira ava kuti shamwari usasanetsa kwaana Purasi. Ana Purasi takaenda navo kudare, vakabvuma mhosva yavo, vakati vari kuda kudii ndo musumo vanoda koodina kunga vachidini vachiita kuti uyu adini uyu azorore, kwete kubva anyarara. Vandati inda younonge waspreya nezvimishonga zvefeki zviri kutengeswa mutaundi, yobva yandoita kaudhamba yomuka iine bhabhara iwe haizoitiwa. Saka hatidi kudenhana nezviro zvitine tichida kuzosiyira panzira. Saka ndati by 18 munenge muine zvaitika here. Next date redu Pana 18 kwenda 18 muna 14 rega muna 2 3 February 2. Right, mazwaira ana sekuru akwasha yenyu ataura kuti tiri kuenda kuchinogara pasi semhuri. Tatawa padheti ra18 January 2 weeks from now, vakati tinenge tisati tadi tabatanidza zvinhu, asi next court date yedu ndi February 2. Vanhu vanogona kuti wakuya waine pawakadini wakabata, wauya nepaunenge wakabata, imimi munee muri kuuyawo minochi zvekutoona kuti pawanenge waita pacho wasvika papi, zvasara papi, wotipa futi rimwe date toziva kuti zvaitwa zvadini zvapera. Handizveri munoti kudini
ndakazwa hangu mambo wangu asi ndaimbokumbirawo mari dzemabhasi. Mari dzetiri kukwidza ndidzo zvipereti. Apa anhu acho anenge akuda mari dzavo. Mari dzatiri kuuya ndidzo kuno kuchito. Purazi unoziva ukanga uchirodza kunanzva gemu racho kubve kwerinotanga zvaite muchato hazi roro renyu riri kutirwadza akwasha saka unozwa ndiri kugadzirisa pamadheti ndaona kuti ndikawira raundi 8 muchauya pozozvi kuti saka ndatogara ndadii kuroora hamufaniri kurwadza hamunotouii kana nemiwo bcause ava madai makarongeka mari yavo makambomutora nini iwe kwasha uyu wakazosvikira ufa muinaye mamambogara naye nguva yakaiunotozviziya imwimwika musavana kusifa piranyaya dzimusikazivi vangadai vakatonanzva kwapasina madai ndopovangadai vakatonanzva havasati vananzva makatosvikira kuika havasati vananzva izvozvi muri kuvanetsa achindouya zvavasi kunanzva muda kuzovananzvisa rini ndozvavanotema kuti yerora hayo yega asi taakutobuda yani yedu tiri muprocess yekudororerwa imwe makatonakirwa kare kuzosvikira afaka makanga mwachitonga mapedzana hai ukaona munhu akufaka iwo avari panofanurwa panovapatamba ukaona munhu akufa but hakuna chandishandiri vakutova kuti futi ava vaende kupsb kuramba wakadhurova mari dzekuuya kwakwasha wati mari yekuenda kuyauya yacho matizi adotaura mari saka $10 haina zvaindombobatsira iwo une mari yawataura iwo usadoiti metsi iwo watoirasa shamwari iwo wayatwendireseri ringaribude iwo ipava newachada kuuya nayo apei $100 imwe motsarwa ne20 bhozi mureakwasha budisai waya apa puwai waya iwo budisa waya apa shamwari imwe mwakaramba inosvika mariuchada kuuya siunza $50 izvozvizvo inozvenditesitiste rudo yangu ini ndirukuyo ini ndimuruti ndirukuyo mahara iwo kwasha iwo wakwasha wedu tesisha wapi mari transport mazona kuti mwana asingachema anofira apa chikuda kuitikaka parunobatanidzwa ukapa mapaona saka ndokutotanga kwacho yenyu yekuti makaita makosi yavo apa yekuya musi wa 2 February yavo cheka Unocheka pafoni yangu. Alright, fine. Saka ndobazi bhegi rinonga radini. Mwandiripo muchizoda transport yekuzobva para ndinomperekedza transport ndinomperekedza kuti munonga mane konyo kuti mune matsotsi futi kamuno anasaura kuti bhegi rabuda iro bambo kudondoti tsurundudu avo aina kuzoti tsotsi rinoita se rinokurara kubva asi rariri muno
unozoona riri kubva neuwo. Saka no it's okay. Munomutechera kuti zvinhu zvinenge zvisina kuitwa zvakanaka zvifambe zvakadini tobatsirana zvokurerukirai iwo wacho zvawarerukira. Saka muri kuona tiri kuisa magetsi ari chi flexible. Zvinhu zvakakanganisika nevasisipo asi mhosva inodini inoripa. Saka imi mutoona namusi wa 1 February mwana arudzi akaitwa kuti hanzi akazodini hazvisina ndava hangewawo atoriko saka imwe invoisika hazvisina ndaa ngatifambe nadzo waibaiwazvo. First things first, tomboite izvi muchagadzira imwe invoisi yemaredzwa uchafa ngemari iyozve imundauda uchitamba nemundisire ikoni mairweza aruda kunyorwa apa shawari imwe kuitai kwadiwo ende muchina kuti zviro zvenyu zvifambeka. natsai kugara nababa muchataurira kuti ndimwe mune nyaya because akarasika haasi kutoziva zviri ataurira kuti baba imwimwi ndimwe muna mai akafira mumba muno asi zvakunetsa isusu vana wazvaunderstand maitiro aari kuita ari kutoita kunga ane zvaanoziya atidhiri nevanhu akadaro achitoda kuti zvinhu zvifamba straight zvobva zvafamba straight zvopera kuti zviri chi kuti mwaona kuti zviri kunetsa aexembutei because nyaya yerudiwa apa haisombozivi ruda bababa inyaya yekuti mupedzerane nevanhu ava kuitira kuti flood light recho rimuri kuti riripota richiti vhereka ridzimi hazvisi kuda bababa izvozvo. Ukada kutozviona kuti ana baba yenyu ndo ari kutomusimudzirei mhepo auya munomuonyepera kunga asuriri because zviro zvacho zviri kunetsa chi imimi muri kuona ana baba handatrust futi wazwa anogona kumunyudza futi wazwa. Saka musanyanya kuzofunga nyaya dzekuti baba akusundiwe muruda baba here muruda baba here imwe murude maroro imwe musanyanya kuwanza ana baba munyaya dzenyu. Ana baba enyu kuti asonase kuandastenda ngaakubatsirei nekukupai mari iwo odi hawo vogara vari kwavari bhozi ndo watori nenyaya dzacho moya mopedzerana neava problem yenyu yatodini mugabachizodzokerera ana baba enyu aya manje iyo yayenyu ana baba nana mwandombeti boxing mwadodini akuchizopedzerana nawo asi mapedza kupi okay alright. Saka pari bho iyo hanzi ndo yani ndiwe wacho utori nenyambano okay fine. Saka to come back on the first alright uyai nezvinhu zvinopangidza kuti muri akwasha munaziva kuti zvomuda kuita zvinhu zvomungadai makasodii undoita kuti roora haina interest paito kurohwa inonzi compound interest munoiziva inonzi compound interest interest on interest but hatisadaro imumwe wacho onai nyaya iri kuitika vana vari kuuya kugadzirisa zvinhu zvakatokanganiswa kuti paite kugarisana kwakadini kwakanaka. Sasa vhurawo hondo invoisi yacho munondoita zvokuti zvifambe zvakanaka worerukirwawo imimi zvomurerukira iye nyangoendawo momutaurirawo kuti ona shamwari akwasha adini auya ndo zvaitwawo zviri pano tetichingoda kuenzanisa kuti mugarisane zvakanaka. asi musharuka uyu ngaaende anoita baba chaiyo kumba endai munoita baba kumba kwenyu baba imimi mutungamirire mhuri yenyu musaite dhiraivha anodhiraivha ari kuback seat ba dhiraivha tinoziva anodhiraivha tinoziva ari kumberi
but imimi tiri kuona mudhiraivha muri dhiraivha ari mubackseat mune understanding inoita sekunge ndeyevana zvaifanira kunge zvichifungwa nevana ndo zvamuri kufunga imimi zvaifanira kunge zvichifungwa nemwe zviri kufungwa nevana musaputira marasha negumbezi hakusi kudzima moto ba kuchengetedza moto. Alright, thank you. Saka tiona namusi wa 1.